Right, kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media nhasi tashanyira Bishop Kelvin Nyamakanga. Bishop makasimbere. Makadi vachibanda muri Zimbabwe makadi. Aiwa vachibanda ndofunga muri kuvaona kuti aiwa vatano. Toti happy Christmas. Happy Christmas, happy New Year. Happy New Year 2026. Chinombotanga chiko Christmas ne New Year. Chinotanga New Year. Munombozwa tichikura ka isu tati chinotanga Christmas ka. Because ati ndokoti Christmas kwenda December. Wamati New Year. Saka Christmas was yafuti after mwedzi yakawanda saa. Ndofunga kana vana vadiki vakawanda ndozvo vanofunga izvo handitika. But anyway, haisiwo zvedu nhau yatawinga panapa. Nhau yatawinga panapa inhau ine chekuita namadzibaba Nicholas Zakaria. Chekutanga regai nditi tine urombo nematambudziko kumhuri yese yeZimbabwe, mhuri yese yekwaZakaria, nekusiyiwa kwatakaita namadzibaba Nicholas Zakaria senior lecturer. Ndofunga mavideos makaona munogona musina kuenda kufuneral, but mavideos makaona nguva yawo I hope kuti yakanga yakwanawo, vakatorwa nenguva. Inini ndakaendako kuburial kuchiweshe. Ndakanga ndiripo, takaona isusu tasvika takaona kune vanhu vekumasowe vakauyawo vakashira kuzochema madzibaba, sezvo zita rokuti madzibaba obvious munoziva kuti munhu wekumasowe. Takaona zvakare vanhu vekupendacosta, mufundisi here kana kuti ameno ndimufundisi here kana ziva kuti munhu ane chigaro chipi, akauyawo zvakare achiti madzibaba tainamata nawo, vakauya kuzoita sei kuzovaradzika. Asi takazoona isusu madzibaba vakuigwa nenzira isiri inoita vanhu vekumasowe, isiri nzira zvakare inoita yependacosta. Takazoona isusu vakuigwa nenzira yandikufungidzwa kuti inogona iri nzira traditional. Vakawigwa vasina boxi, boxi rakapwanywa pwanywa, ivo vakangoputiridzwa pajira vakaita sei vakabva vangoradzikwa. So nhau iyi yazoita mixed feelings pasocial media. Vamwe vanhu vachitaurawo mashoko akanaka, vamwe vachitaurawo mashoko akashata. Saka taona kuti nhau iyi ine chekuita nechinamato nechitendero. Takati aiwa kana zvakadai so aiwa tinopa tinoveka kuda Bishop kuti vatinatsotipatsannurira ipapo pakuti nhau iyi muneiona sei Bishop. Kana munhu achinge afa anofanira kuigwa nekofini here, anofanira kuigwa asina kofini here, uye magwaro anomboti kudii. Ndo nhau yatira kuti mutibatsirewo ipapa, mubatsirewo zvakare nemhuri yese yeZimbabwe kuti ikwanise kunzwisisa nhau iyi. Maita vachibanda. Chekutanga toda kuti makadi mhuri yeZimbabwe. Chechipiri toda kuti mhuri yekwaZakaria naye Mwari vainyaradze nerugare. Uye may his also soul rest in peace. Rufu vachibanda chinhu chisina kujairika. Ichokwadi. Ndo chinhu chekutanga chatinofanira kutenderana kuti kunyange ukafirwa izvezvi mangwana futi kana tukapera 2 weeks ukafirwa unoramba uchingorwadziwa, uye hakuna munhu anogona kujairira kuti takambofirwa saka tatozvijaira naye. Saka tiri kuti mhuri yekwaZakaria Mwari ngaavaitire zvakanaka, avanyaradze murugare rwaIshe wedu Jesu Kristu. Panhau yamatsanangura ndaona matsanangura zvinhu zvitatu kana kuti mubvunzo mumwe chete but uine zvinhu zvitatu zvakawanda. Chekutanga Pentecostalism, chechipiri Apostolic Church, chechitatu tsika dzemavirigirwo avakaita. Saka ini ndakaona padiki pandakaona ndakaona kuti chamavigirwo avakaitwa ayaya chichawa cultural traditional chichawa. It's a cultural traditional belief system. It's not a world
structured religion system. Saka vazhinji vaifunga kuti pamwe chimuslim chisi chimuslim but chichawa. Saka zvachiri chichawa kureva kuti itsika. Pentecostalism is religion. All right. Amabona chichawa ichi itsika. Dzekwawo dzinowanzoitwa Malawi, Mozambique, Zambia and some parts of Zimbabwe. Chichawa ichocho chiriko ende chichawa machawa vanopractice chichawa kati vane tradition yechichawa vanotaura chichewa. All right. So their language is Chichewa. Their tradition and culture is Chichawa. You understand? So kureva kuti inimi vachibanda nemhuri yeZimbabwe tine culture yedu isusu. Tine tsika dzedu dzechishona. Ndizvozvo. Ndakukupai muenzaniso unobatika. Muno muchishona chedu kunobviswa maroro. Lobola. Hazvinei kuti uri waroorwa nemurungu. As long as aroora muZimbabwe. As long aroora muZimbabwe murungu iye anotopinda mutsika dzedu. Because ndiye auya medu. Ndiye auya medu. Aimapanzwisa. Saka tsika idzodzo izvo ndiri bishop kana ndikafa apa panoto applyiwa tsika dzekwedu. Kunyangwe kumharidzo dzichizouya nekuzovigwa but unotonzwa vanhu vakutotaura kuti pari kuda vemumusha. Paya panonzi pari kuda vemumusha paya inhau yetsika dzemumusha. Saka vaZakaria vakanga vari muPentecostal but tsika religion inopinda mutsika. Religion haibvise tsika. Saka alright, muri kutsanangura imi kuti uchinge watenduka iwa born again. Hazvina basa chero vakaita zvetsika dzako. Yeah, that's a very good example. Chisingadiwe kune dzimwe tsika dzine marituals. Ari ekuti wega ukamona noti hazvina Mwari, zvinopesana naMwari. Kozoita tsika dzisinei nemarituals. Zvekutoti muKristu wacho anotopinda mutsika. Ndakukupa a very good example. Kuroora chaiko. MuBhaibheri hamuna matekenya ndebvu. MuBhaibheri hamuna rusambo. Hamuna makandinzwani. But ndine vanasikana ini. Kana vakuroorwa panotoshumwa ndichitotaura kuti ndiri kuda matekenya ndebvu. But mushoko raMwari hamu. Itsika. Saka chiKristu achiuye kuzobvisa matekenya ndebvu. chiKristu achiuye kuzobvisa rusambo. Pentecostal chakapindwa navaZakaria hachibvise chichawa chavo. Inotoritsika. A cultural belief system. It is not dependent. It varies according to the communities. Saka tikutaura kuti isusu vaZakaria pavakavigwa ndizvozvo havana kuvigwa nebox. Zvoreva kuti mavari nekwavanobva kune tsika dzakasimba. Ende izvozvo zvekuti vavigwa havana kuvigwa nebox hazvizvo zvinoitisa vanhu kudengaka. Zvekuti vanhu vakasoronatsane kuti saka vechechi vazoitwa bo ndotoziva kuti panoitika hondo. Ndombosvika pane mama-events akadaro ekuti panoitika hondo. Especially munhu ndosaka tichikurudzira kuti munhu kana uchipinda church kwaunopinda fully participate and let it be known that you belong to this denomination. Haikuna kuita hwakumkwako kuti nhasi uri pachechi yakati 2-3-4 days waakuchechi yakati paunofa iwewe kwekuya vanhu vachiti ndewedu uko vachiti ndewedu ava vachiti ndewedu. It brings confusion. Ati muripona. Saka ndikuda kuburitsa pfungwa yekuti kuvigwa kwakaitwa vaZakaria hakusiko kunodetermina final destination yavo yesoul. Chii chinodetermina final destination?
Christ. Wakagamuchira here Kristu saishe nomuponesi wako kana wauya kureligion yechikristu. Ari mapanzisa kumuziva Kristu ndiye upenyu uye iye ndiye kumuka neupenyu. Saka zvekuti wazovigwa saka izvezvi vachibanda ndikafa izvezvi kufa handina polisi handina nyaradzo handina doves handina chi ndafa. Imi mwana chibanda imi munouya mototi vakomana murimo wika bishop taivaziva. Ai mapanzisa ndinotozovigwa chete ndava chakakosha is not my body. Chakakosha hausi mutumbi watiri kuona nenyama, chakakosha mweya. Ndosa muchiona even kuchivanhu chechishona chedu isusu ndizvozvo vachinzi vari kurova guva. It's a very good example. Kuri kurova guva ndo zvisiri biblical. Tinongoburitsa pfungwa yekuti sei munhu atofa atovigwa kunyange afa asina coffin, but sei vanhu vachizoti ngaarowe guva. Chii chavari da kudzosa kureva there is a certain degree or a certain level of spirituality inotipa kunzwisisa kwekuti it's not about this physical body, it's about spirit. Ndazvo zviri kubatika. Exactly. Saka tsika dzedu isusu zvavafanira kuti kwanyama kanga kunogona kunge kuine shumo yekuti kana kukafiwa vanhu vese vanofanira kuvigwa vakaisa musoro uko. Ndizvozvo mukaenda kumwe zvonzi vanovigwa vakaisa musoro uko kwakati. Itsika but handizvo zvinodetemaina kuti zvawafa iwe uchienda kugehena. Hakuna munhu anonzi uri kuenda kugehena nokuti wafa wakaisa musoro kuchamhembe. Itsika ende dzimwe tsika hadzina kumboipa dzikateedzerwa dzakangonaka dzakadaro sekuroora kwatiri kutaura panapa kwakangonaka kwakadaro. Mataura nhau yekuroora ko right tinomboti tibate zvuma panhau yemombe yeumai. Anzi vamwe vanoti mombe yeumai ine chivanhu chainenge inayo inonzwai handinazonzwisisa. Imi muri kuti zvetsika zvina kushata but mombe yeumai inoita kunge seine zvainoitwa kakuombererwa kakuita sei handinazonzwisisa. Zvezvi zviri very simple. Hachingotaura nyaya yemombe yeumai, togona kutaura nyaya yemombe yeumai, togona kutaura nyaya yechiredzwa. Mombe yechiredzwa, mombe yechiredzwa iappreciation. Amupanzwisisa. Mombe yeumai iappreciation which is specifically designed for amai. Sezvo vari ndo vakatakura mimba. Samukwasha uri kuappreciata ambuya vakakutakurira mwana, uri kuappreciata kwawakarerwa wonzi bvisa chi. Saka zvazvinozoita manje zvinozoita kunge zvane zvirehwa zvakuita kuti mombe yeumai inotonzi ine ngozi. Chiredzwa chinotonzi chine ngozi. Ngozi idzodzo dzinobva pakuti chi vanhu vanozobva haisi mombe ine ngozi. Ndizvozvo munhu ndaamai, munhu akakuchengeta chibanda anozofa aine bitterness. Ibitterness yekuti ndakamurera ndikamuchengeta zvaari izvo ndini but haachandioni. Ndozvakaizonzi chero munhu afa mombe inofanira vanasi ngaitobviswa. Zvimwe zvese especially paroora ndo inokoshesa. Zvimwe zvinonzi hazvina basa kuti ndini ndakakuzvara. Saka vakafa manje vachingotaura kuti ndini ndakakuzvara unoita munyama. But manje ukaenda kuvarungu nyaya dzatiri kutaura panapa idzi, ukaenda kuwestern culture hakuna zvemombe yeumai. So ukavaudza kuti kune ngozi yemombe yeumai havazvinzwisise. But Christ haana kuuya kuzobvisa mombe yeumai. Christ akangosvikopinda mutsika dzedu zvatinoti zvati yaChrist ndeye salvation. Aimapanzi. But Christ haana kuuya kuzobvisa mombe yechiredzwa. Saka imimi vachibanda ndikakuchengetai imimi. Ndizvozvo. Ndokuchengetai ndakakuchengetai. Kati machengeta mwe munhu uko. Mombe iyoyo munotoida. Inototaurika. Zvinozoita wese kana ikazova vanhu vakunya kuidhimanda. Mhepo is like vanenge vakusimudza mhepo. Vachingoitaura. Ndini ndakamuchengeta.
ina nemukwasha vana vake atoita vana 10 but haanambobvisa mombe yeumai. Ukanake zvakutaurika kudaro izvozvo hazvisisina chakanaka. Ende shoko ramwe nobhara tichi ngatirambei tichiita zvakanaka nekuti munguva yakafanira tichakohwa. Ndofunga hapanatsopindurika pamadzibaba Nicholas Zakaria apa. Saka chiya chichawa chiya mbazva zvinozoita manje zvakada kuti fananei nemamuslim, especially kana muchawa akazoita a convert we-Islamic religion. Zvinoita kunge zvinolinga burial system yawo yakaita sei yakafana, but zvakatosiyana. Islamic religion is a world religion, is a structured world religion system, but chichawa is a traditional cultural belief system. Especially chinogona chiri muno muAfrica chete munomu. Kunana a part of Zambia, Malawi ndokwa zvakawanda. Malawi, Zambia, a part of Tanzania, Mozambique, and some parts in Zimbabwe. Especially kuno southern, ngati southern Africa. Yes, basically. But tinotenda Bishop nenguva yenyu, tinovimba kuti kana takaita zvimwe zvakare zvinoda clarification charamba chidzoka. God bless you. Motiudzawo zvamunofungawo mu comment section